Vakomana vechokwadi chizere vouya vachianalyza nhau aiwa iri kutsviriridza aiwa nhau iri kumeka maheadlines panguva inoi vachiti yes we can label general as a person who is not capable or who is not fit to lead the country, but panapa vaya vachiti aiwa tikanyatsa kugara chaizvo chaizvo aiwa the ruling party yese ZANU-PF is not fit to lead the country. Sanapinda masviko kudanyirwa panapa unobva subscribe or like on the bell icon. Panapa dati mundudzi kuti muri kuenderana nawo iri mumashoko awa. Panapa vakomana vana chikwadi chizere pafacebook page vanobudanyira chiti it is not only Chiwenga who is not fit to lead the country but the entire ZANU-PF from top to bottom. It is not just Chiwenga who is cruel but everyone in ZANU-PF from the least to the most. We all know that they did in Gokurahundi, Murambatsvina, June 27, 2008, and in all those crimes, corrupt is a hand. ZANU-PF is not just cruel but evil in its purest form. Everyone in ZANU-PF is not pro-people but pro-self. They could care less what happened to Mary Mbayowa. The nation is suffering with the ZANU-PF in the lap of luxury giving billions to Juvayo, corrupt, security drain, and many others. Their corruption smacks of cruelty of the worst kind. Whilst they eat, the people starve and watch them eat. Muchangwa is not as smart as he thinks. Tomasvika mudanyuka panapa anokumana kuanalyze achiti aiwa ukatotarisa the entire board the regime aiwa they are not fit, toda kuti they cannot solve my critical issues. Izvezvi the economy is shrinking, it is struggling, but iwona muchango vanozviti ma-intellects varipo but economy yacho ingodhakwa. Vanhu vari kumira pamusoro pecorruption nezvigananda but vana muchango vacho vadi varipo. Ndinosa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pekuuya panapa kuri kutogona kukumana vachiti aiwa the entire board, the entire party is nothing. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section yedu, kana subscribe or like, turn on the bell icon.